Unoenda kwako kwese. Murise mudhara. Yanga iri film chaiyo isibheti. Zvekuti inoenda kunyika dzese. Inoenda kwese. Murise. Ndimai. Munoitwa ni? Aiwa. Santex. Ndiyana kutaura. Ndo zvandakanzwa. Unoda. Munoitwa ni? Munoitwa ni? Magambla. Iya. Ndini magambla wacho unofungira kuti ndini. Varidzi vembare. Ndisu zvidza zvemuno. Iya. Vagari vemuno. Wawanikwa vari muno. Haikona zviye zvokunyeperwa izvezvi. Nezvematsaga azara musiko. Fange vakuita zvekutemana nematema. Ino second half yainakidza kai. Tukadai tungopinda mudzimba muchifara. Tichiri kurova matsvatsva. Nembanje taiputa haikona zvokutamba, haikona zvokunyeperwa zviri kuita zvasi maruzhivana ipi iyoyi. Zvokunyepera kuputa akati mubanje tavanenge vaputa zvakundinetsa muno. Iroro doro renyu ramakumwa iri musombodhiya. Nechikuti neguka anzi guka makafela mutoriro ndiyaura yafana kwedu yasvika kwenyu magara kwedu kwetiri extension kuwadzana extension snake park pakuiskuita saka uko inotorowa pura Mbare vakupenga vamwe vakutopenga mumwe anenge akabata musoro wangu wakudonha umwe kuti umwe akuti ndida kubhururuka ndakwenda takaenda no musadaro ngatiitei upenyu hwakanaka manje munofungira ungandoone here ndichiripo dzaivashasha dzacho dziti tiri shasha vari ku isi tiripo ndana kudhara kwenyu chamaizikanwa nacho ndechei kurova vanhu handa kumborova munhu kana kuti mwana wenyu ndairuva vanhu the late pamwe vanhu havakuzive kuti muri baba wani vataurirei ndakavataurira vandozoita ngo ndakuisai mashoko mukana Colin boxer ndimi baba wacho ndini mudhara wacho hakuna baba mudhara wacho handiti muda zvesimai manje ndini mudhara wacho mudhara jona aripo here mwana wangu afanira kunge aripo ndiye umwewo futi kai anodhakwa zvisingabatsira adhakwa nemusombodhiya wanomwa amene apapa makamushaya kumba anenge ari ipapo pazasa ada andoona aindimhanyire anenge ari kuseri manje second half makurira na 7th ani ino inanakidza inakidza hayapera basa kana pasina iwe usati wazi jaindi rakadai so uchiri kamufana apa pagara mufana umwanzani wokuenda urandani uya uyanza apa ndebaba sheki angakudhakwawo futi zvisingaiti akambodzoka akadhakwa ndepapapa kozoyo akamboputa mbanje anga akupenga anzani apa obi uyu akaputa mbanje anga akupenga vakuti anzini ndinda vatengesera mbanje akashaika sara I didn't know andauziva iye najona vakaputa mbanje muzama ikona mbanje ikona emburopu aiva muzama vaputa manje kupengera tuchakonikati ndakabva ndabhana futi kuno haikona kuvapa vaitenga idhora kandaita mari ndaita mari saka mimi nakule Jones ndakatanga kutengesa mbanje kule Jones aiwa John mwana kau aisangasikatengese zviri kuda kuita mabusinessmen ka kungotenga unowa mwana tonovavhara ikoko kuti vanhu anotengesa
saka zvapera hakuna kuramba uchida kundisa mufilimi wako. Munondita sei? Munondita sei? I'll box you. You want to giant so you can fight. You don't fight. Izvi zvakazvarwa zviri mukati. Yeah. Mukati. Zvibudere mda. Chii? Uri kungwa zvakapera? Zvabuda. It's a decent church. Zvabuda. Kuzvibata nemhuri dzapo. Yeah, you must change life. Akana speed chiri baba. Slow kayepinda. Aiwa. Ini nenda gym kaya ndinoita ma exercise akawanda. Hauziziye kabali. Kumba ndine gym iri pamba. Andikona nangane zvese. Saka zvese zviri mumaoko mangu. Ndakadzana Bradley. Ari kujubheko. La kanga richicheni. Which like? Like una 70. Angaripa next kanoto angaripa mbili. La kanga ri murefu so. Lape next pana mashop pana D. Abasiro pamba pava ira. Mzukuru Musa ndakana mzukuru nje. Msafari. Yanomuziya kabisa. Msafari ndakakura nditamba naye. Akachirova madhaiza kumusika kuvhictory drum. Bawa kuramba nayo. Andimunenyikiri. Ari ariko. Ananda bostara ni. Anogadzira masofa. Meno chakwadi yacho inogara po. Moisa anogara. Samu yamena. Apo pari kuitwa chicha. Ndu ani. Saka mamuchawa ere mazuva ano makaro akadhobzika. Inonzi disguise. Iye urasisa matsaka. Kuarasisa. Zvakatiya. Wozi ukandoona ndachinja manje uzoti pamwe nomhuri wakombat yedu yeZANU-PF. Munyepere manje inini amaproper ZANU-PF men. Vataurire. Samunyeperwe nomwe munhu kuti anze vachazodai. Nevertheless. Yeah. This green will never die. Yeah. Wazona ndo kwatakuenda manje. Takawina kudhara. Takagara takawina. Ona zvinhu zvangu zvese ndizvegreen. Yeah. Yeah. Sanetseka kumana ngatiendere mberi nokuti hakuna kuti kwenda. Nyika inovakwa nevene vayo. Nevaridzi vayo. Izvi zvisiri zvakazvitanga kavo. Vakatangwa nawo Mugabe kudhara. Ngatiwedze kuti nyika inovakwa nevaridzi vayo. Saka yakazonzi pachivhitori manje nevene vayo. Neweni. Vene vayo. Yeah. Ndizvo zvikuita. Manje kuona vese ava vari they are listening to what I'm saying. Vataurire Mbare vadzidzisei. Aiwa hapasina kudzidzisa. Asi uyu handinambomuona uyu. Anga achiri mufana. Anga ari pakamufana so. Ipapa. Ndachimbogadzira magetsi kawo. Vakazondivhara manje mari yangu ipapa. Vakandivhara mari yangu ndavagadzirira stovu yavo yapera basa. Handiti akafa. Aiwa, that's nothing. Zvakapfuura is past. Aiwa. Waona manje influencer. Andiri kona. Ndiononzi ane muyedzo ndiye ane muyedzo. Muyedzo yaanoda kuedza kundipa. Zvakaramba. Hazvichaita hama dzangu. Handizo. I've got a new life. Ngana udena nevana muchadena nayo. No. But kutaura zvako zvisizvo. Macha. Yeah. Yeah. Walk away. That's why I left dear. Zvese. Pamusana peizvozvo. Umbimbi ndoga hakuna kuona kusvikisira komana. I'm telling you this now. Yeah. Kuziti ndini chete. Never. You won't last your life. Mdana makakurana napita nyama ere. Makakurana napita nyama nana Fred Mkwesha. Peter anadika. Kana chimwe chaigara apa chinonzana apa. Chaku chibhora chekudaidzira mbhora mbanza. Not Charles Mabika. Chimabika. Mabika aigara na piri. Aiyo akambogara apa. Oh. Apa. Wakazoenda uko kwaimbogara apa. Anditoona vazhinji. Vazhinji vakabva pana. Makura na Charles Mabika. Kura naye ndokukura nevana.
vanaka Alright. kukura nevana iti vese young Kwana Salifu. vana jo Una Vito. ndiana tezo rangu ka Alright. ndiana tezo rangu Ko ana William Busani vana futani. Busani ndiye mudiki manje Oh. ndiye mudiki Koma magefa amaiziya time zenyu aiwa masita. ngapasi handisina basa navo because I've got my own life Yeah. handichatombowaziva ndakatatosha ipapo bala handasina kunyasa kuziva kuti ndiweka apo aone wazikutogara apa aziri here uyu ndamboda ndibvunza aziri here uyu wovha wazongoona wovha wasumuka asi wangoda kuti ini ndiuye kwaonga wakagara Anima muchitaurana ningina muzvezve. asi wangoda kuti ndiuye kuzogara uku ndizomira nditaure nawe ukoko I know your brain kwadzanzirika ndizoya nchiti ako ndiwe here uri sei I won't do that stupid mistake handite Mdana safari ise mdana. akufarisa ndiani vana wakuda kuenderera manje Inini ma. ndirokutumira kahondo yangu akakuya panapa unoya wakatambirwa jikinya panapa auzi tine zvigaro zvihombe kaisi muzanu kuiva Oh. aika ndongokutumira kuti endai panhamba yakati ndio pane uya sisi ungoti sisi chete zvatopereka Handiti. vanongoya pinda mushamasi unotaura newe uko unodzoka sokuma manje kuenda haudzoki asi hausi upenyuka Daiwa amaita bomdara. wazoona kauti wafara ka pati makore ese munhu aingouya achinzi wauya aenda wauya waenda ari kumbofamba sei ndo panazonzi wakambotora simba kanzi auya atorwa nasimba aenda nasimba Takamboenda ushani. Iri bomdara.